maponde kuchikoro ishe maponde mazoona tauya nemwana wangu manje mwana wacho babako iwowe takanyoresa munhu tichakutaurire kuti makaise Guva muchikoro mwoyo makaipiwa ndiani kuti muise Guva yemunhu mupurisa. All right. Angati ngavise hedi angasina kunoita mupurisa. mungatipa hatu uye kudari samuni chakapa chikuti munhu akabve dare redu tamudaidza for no reason anopinda 40 taura izvo pamusoro kuti panyaya yemwana wakashaika baba takadaidza kudari akatadza kuuya kudari kuzvidze dare wasina kupa any excuse ndokwakurodakota ndini ndakatofona ndafonera ishesana vanati baba haasozwa musho ndosakatanga achiti pamunhu vazoti pamusoro saka nhasi ndobazokuhwamwe matreatment ndobazonga zvakutonga zvekuwedzera saka pandakazwa zuva redare ndakatofonera ishe andati handozvina baba iwo bva toti ini ndokwandakutoenda ndozvakata asi ndakatotaura zuva redare saka ndakatovabvunza kuti saka todini basa handichaziva ndokwatakutenda ndozvadina asi unozwa here kuti dzakani makaite mwana muyadi zvikazozvizwa padenga tatisikatozviziva zvose izvozvo ndiye mhosva yamakapfuwa ngechikoro pamwe nazvo mwana uye muchikoro chikoro tatatoshuma protocol yese tatatofambisa kushuma handiko kunoitise munhu ndati mazwi muri kuzviziva here kuti mwana wamakayika wakayikwe muyadi yechikoro ndozvinawa iwe ukati tanga tisikazvizivi zvamaa musikazvizivi iboundary rechikoro right ndozvaakutaura awa kuti mwamakayika muchikoro zvamaa musikazvizivi chizviziyai nhasi kuti mwana wamakayika makayike muchikoro mazvizwazvo sabhuku ikapoerera makaita takafonera nyade takafonera nyade ari kudhiga vataidiani ndofunga munin'ina awo ndo akafona vati tiri kudhibhi mai tichifonere mukoma windo kubva tazoona wiwo unini heri ndo akazouya pasi taakutuma heri koko ndo akazouya mati hanzi ndiyo akakutungamirira iende musikuru yadheri ndo akazoenda asi papane mambuya mai Bhanabhasi anga aripo ndi akazoti pane panoikwa mwana pane makuwa mwanga atoripo ipo papo saka akazoti ando panotoikwa mwana saka tisikasaka urikutaure kuti pakaende wanhu musikuru yadhi mutori nemamwe makuwa arimo pakaende wanhu koike mwana pawakaenda nasabhuku here vanhu wakaenda nanambuya iye wachanga aripo mambuya achanga aripo ndanambuya ani akaenda kusinbasi ndichisvika pamba penyu sori kwazi kwatakanga tazi tiende kwaiziya mbuya mai Bhanabhasi tana mainini kurwizuko kune mamwe makuwa kune vanhu vakati hei muri kuite ipapo tobva tabvapo tobva tazoende pano ndokwakusiku yadhi saka awa wanga tadzi kuziye muyadhi maomba kuti hamuna rimwe guwa sekutaura kwawakuita kuti patori namwe makuwa kuna amwe makuwa kurwisi kwazi ndima yako iwowe pana anhu akangotivhunzwa kuti muri kuite ipo tichibva tabvapo tiri pamwe pe ndobva tazoende pamwe paakutaurwa ndo musiku yadhi chimbomira wakadaro wagonoya ndimwatiziye ngesiku yadhi tisandaende panamufundisi
panzvimbo iyi yakaiswa mwana pane mamwe makuwa ere? Handi wazvezwa. Asi ishesa nanga ari kwakatonongedzwa neanhu acho anga ane makuwa ipo kazi apa pane guwa apa pane guwa abvunze. Ndati pauri kutaura iwewe pari kuzi hapana mamwe makuwa. Mazira arikuwagunoya wati hapana mamwe makuwa ndore kutanga irero. Komiti muri vano? Muri pautaurwa ngezvapo pane makuwa mangani? Handidi kuzwa. Iwe mudzimba ungapinde kunyanye kuziye makuwa ari munzvimbo iwewe nashe ndiani? Ayo, ndiri kupindura pekuzi patori neamwe makuwa aya akatozvizwa kurambawo asi akatozvizwa kuti pane abvunze kuti mwana wamorisa akaudei naiwa tinashe. Iwe unopaziya ere pakaiswe kamwana? Ina ndopazipa takatozwa mambuya akatoti takaisa saka unoziire nharo kuti pane amwe makuwa. Alright, Kimira, ishe kana wagonoya mwana wa Morris newatinashe wakaiswa musiuya gere. Havasi musiuya. Wazvizwazvo? Wazvizwa ere mudzimba? Saka nyaya iripo yewo watotaura kare kuti aiwa isusu takaenda apa ngekusaziya. No nyaya iripo nhasi yekuti chizviziya kuti mwana wenyu imi mwana mudzimba uri musiuya. Ndekungoti uchatobvunze dare kuti hino zvadaro tinodini? Kuitaurirwe zvinoitwa. Tamirirewo. Ngoti wati tasikazvizivi kuti mphaunda inosvike papi. Ende karuzi kacho kakagara pagadeni kapo. akari kumusoro Unode kuziya unokasika ngekuti watotaura kuti ndanisi kuziya. Saka chiite zvinoitwa uziye. Zvawazviziya unochidini manje? Mwakuzwa tisi? Changamire. Uyu wataura kuti Guva zveshuwa rakapinda musipuyati. Asi zvataziya taakuzwa ngedare kuti inotochidini. Shawapone nesukuru izwa iwo watasikazii vachite batatendende azvinene marui tinopedze ndatikwendesa Mwakashaisha kusaziya ndo kugadzire ndaa. Ende hazvini zvakaita kuti makuwa anoende kuiswa musipuyati. Munodzidze wana wevamwe vanhu. Problem mangwana pakati chinoitika vanhu vanope excuse yekuti hatichazivi zvakaitika kuti guwa iri raigadzirei munomu. Pakutange kutaurike zvisizvo. Imimi mwakakanganisa mwakaisa kuti mwakaita maoneka na kusaziya asi ndo mhosva. Mwabvunza imimi kuti tochidini bvisai matatendenda. Tamira dini. Hazvinetsi. Tisire dhora racho nditsvake ndisire dhora rangu kuti mufoni. Upei. matendande yangu redhora. Vemupurisa. awo ilumeesho Vekunacho.
Ibati ao é escuro, que jogou na parede. Gareba, Muito ele parece uma gata. Sai dire wa ko mi wacho wasko. Wakaise mwana wawo kuige msukuru yake. Sasa zamboitika kuambari Shema bondi. Wato zizwa ndonyewa garira nyenge kuti wabvisa matatendenda amuzimba aya nenyeta garire pano. Dora kutere pamusoro changamirira akutere mubvunzo uya munoti kudini ishenge zvakaitwa ngedamudzimba touyawo vechikoro munoti kudini ngezvakaitwa izvi kuisirwe chivhumba muprimisi yenyu anenge ati mudzimba unondiripira ngembudzi mbiri zvaakaita uri kurizwa iri mudzimba rinobve panashe kuti zvamakaita zvezvi chikoro taura itizwe chikoro tingodzokera zvatakataura sechechi semission kuti tinodawo zvakare mbudzi mbiri Mazuwa ere mbudzi mbiri 4 dzine mbudzi mbiri Mazuwa ere ngatiise kuna mudzimba chikoro amusingagoni kupikisana nacho mission naishe wari kuti no ndezvamakaita zvimunotipe mbudzi mbiri ishe mbudzi mbiri chikoro mbudzi mbiri marizwa ere mubvunzo pambudzi ere pamusoro usati waise mubvunzo kana nzeve dzangu dzakakote zvakanaka misheni iri toti mbudzi mbiri dziripo asi gwaro rinode kubva muprimisi chokwadi takataura kudaro rinode kuzouya mambo ngoti hazvichabvisi kubvisa kwekundobvise nyoreba hapazvikwe mudzimba kana nini zvakudoti mi mana mudzimba muitogadzire chaizvo zvekuti paone kuti zvoitwa sei saka musatanga mwamboita henyu mibvunzo yekuti ramangwana mangoti tichikwende mberi pambudzi mbiri mwapasvike pato tipindure ipapo alright pane chimwe yatakatiwo semusha wamakatipa changamiro hatigoni kuti tigare neguva iroro mumusha imomo nekuti musha une vana musha une maticha anogarapo tichiti mumusha medu mazogaro manje maane rinda umwe uchandoya usiku akaisa rake ipapo nekuti pane rimwe riripo kana kuti hatizivi zvinozoitika nadai uri musha wemunhu handifu kuti zvinomira zvakanaka kuti musha memunhu munoita rinda rokubvawo kune umwe musha tingade kubatsirwawo naishe ipapo asi ndo maonero edu semisheni kuti hatigoni kugara tiine nguva iroro mumusha watakapiwa mukati mapegi mataura mufundisi pozisheni yenyu kuti hamugoni kugara neguva pamusha wamakapiwa namambo maribe kuna mambo munochimirira mambo kuti nyaya hombe iripo ngekuti amudzingwa tingandokumbire kuti mutitaurirewo kuti mbudzi murongomuna idzi dzinonga dzauya rimwe kuitira kuti tipfuurire pamberi nenyaya yekusimudzwa kwechivhumba ichi Ema
panguva tati after 1 week tamborangana navo murutidai makuva nguva yesondo rimwe ndizvo vanasi eringai sondo chinga Svika sondo. Saka muri kuti inini kusvika musi wesondo zvinonga zvaita right. Saka musi wesondo munonga makubvisa mbudzi mbiri dzekuchikoro nembudzi mbiri dzepashi. Sondo musi wa10 mazuva eramdzingwa nakunyora panapa 10 November mudzingwa munouya panapa amudzingwa akanga akadhifota koti kuti pavari kuuya musi wa10 vaziziva kuti vane $40 yekudhifota kuti vakaita muti. Alright, no, pane $40 kana $80 azvizwa hatichazii ishe wataura chikoro chataura kubva changamire mukauru shemaponde wati mbudzi mbiri nezvakaitwa chikoro chati hadaida mbudzi mbiri nekubviswa kwerinda iri muchikoro ngazichitanga mbudzi mbiri dzatotatsona dzapo nembudzi mbiri dzacho. Alright. Zvese zvapo. Alright. Saka imimi munouye panapa nembudzi mbiri dzashe, mbudzi mbiri dzechikoro, tochizoronga. Musaite zvekuti tizokutsvaga iva. Mondaona kuti marwarire akaita baba paakaone Samuel. Ndo marwarire futi aita nhasi chidini. Tichatsvaka kundoti kurudzi abva nemusoro. Last time kurudzi futi abva nemusoro. Hatisi kuti munhu arwari bare munhu unodini. Unorwara asi zveka. Alright. Saka musi wa10 muye panapa nezvataurwa nachangambiri. Mbudzi murongo muno. Muye nadzo panapa. Kana baba wacho waakufamba nemadzikoma muye panapa. Musi wa10 musi weSunday. Tazwisisana. Alright. Hatizivi kuti pangachaite chimwe here apa. Taakusangane panapa musi wa10. Shemaponde. Taakuchitoyi Shemaponde musazondoitawo chishumwe pa. Ndoti nhasi erekerai ndimbofonera nhingi kana mugarai kuti dziregereni riri oda kana mati kana ndangobuda munosvike pana webesta kana pana Boni izwai kuti wanga wari kuti munhu wacho wakadzi ndiri kudhipi wototi ndakutuma nhingiyo zvidaroba hatisi kuti pamupindure tiri kugadzirisai tisi kuti pagadzirisa kana tidzoka futi kumashure ngatisangane musi wa10 simukaenda mudzinga muye pana musi wa10 asi musati mwaenda monisirawo dhora rangu mufunda Tichkach MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundudza, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda paYouTube channel yedu Tichkach MTV mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Tichkach MTV tinodzifamira. Dojibondora,